Shalom. Hope I find you well. Ndinoda kuti mujoinane nemi pendichange ndichienda mberi nemaseries tichange tichiita. Anenge achitarisa mafunctions akawanda ekumachechi andinenge ndakatenda akawanda ndichitaura pamusoro pezvandinenge ndakaona ndikadzidza. Totarisa kuti tese tine chatadzidza here. Mukomende kana paine zvemune madzidzawo muchisuggesta kuti pakaitwa sei papa kana zvinhu zvichito seizvi zviri kuitwa zvakanaka here. Ndinoziva kuti this content inoyi ndoda kuti munyatsoziva kuti hainei kuchechi kwenyu, hainei kuchechi kwangu, asi tinoziva kuti chinonzi kereke yaJesu ihombe zvokuti hailimitwi nezita rekuchechi yenyu chete, ende hazviri kuti yenyu yoga ndiyo yoga iri right, ende ndiyo inotaurwa nezvari patinotaura zviri chechi. So handisi kuda kuva controversial, handidi kupinda munyaya dzemaissues emachechi kuti akanaka ndeipi, akashata ndeipi, akazodai ndeipi. Ini ndinoda kuti tingopinda the content yetinenge tanzwa, nokuti ine munhu wainenge yakatobatsira, whether chechi yacho isi yenyu kana kuti isiri yeunoprefer. Izvi zvinotobetserawo kune vasati vava nechechi. Zveshuwa ndakashamisika nchinzwa muparidzi achitaura, ine ndazvinzwa kwenguva yakareba, kuti ukaona chechi dzichikunetsa zvokuti hauna good decision yokuti iyo ndotora, ndoenda ndeipi, inoita kwendini ndeipi, hanzi haugoni kuti uende kugehena nokuti unotya machechi kuti haiti wadii kutanga yako, kana uchiona sekuti wakanaka zvokuti unondofanira kunge uri final, uriwe unenge uchinzwa kubva kuna Mwari, wobva waudza vanhu zvokuita, wotoita chechi yako, ngeta yako. Muparidzi wemunomuti kudii nayo, ndo yetiri kutanga nayo apa maseries edu. Ari kutaura kuti chokwadi chakakosha ndechekuti haungashayi uko kuenda, ende pane vamwe vakabva vataura kuti vane kwavanoenda, ende vanofara kuti vanhu vanoenda kwakasiyana siyana, ende chinoita kuti vanhu vaende kwakasiyana siyana. Vamwe vanenge vangoona matambiro anoita vanhu chechi, madzidzwa anoitwa ngoma dzacho, makadhenzi kanobva karohwa kacho, munozoona zvimadhenzi zvakaita seizvozvi, munhu obva atodyira otoziva kuti ini ndatirigedza ndinoziva nezvaKristu ndiri kokoko. Saka kwakadero munhu otonzwa kuti ndakutoda kuenda ikoko. Asi vamwe vanenge vangoona mapfekero, vanopfekawo maunifomu avanyatsarova zvakanaka achigara, ende zvinoita kuti munhu anzwe kuti kalaifu kana nchirarama kungogara kumbaka, ndina mamvemva angu nehembe dzokupinda mugadheni, dzokubikesa nedzekuzobuda ndakuenda kushopping dzinoti naporo kubasa ndichidzoka chete, ndakudawo kumbopinda mune dzekuchechidzi. Unoendera maunifomu akaona, asi azosvika ikoko undoudzwa nezvaJesu otendeuka. Saka zvinhu zvakawanda zvinokonzera kuti vanhu vagone kuzoziva Mwari, vagonamata Mwari. Vamwe vanongonakidzwa nezvavaitirwa musi wavaunganirwa pabirthday ravo rehama yavo, wotoona kuti zveshuwa ndasandamboona kuti zvekuchechi zvinonga zvakatodarisa izvozvi. Wotoona kuti zvekuchechi, hanamboziva kuti zvekuchechi zvakanaka seizvozvi, ende kune community yakanaka seiyoyo. Otobva atojoina, ototanga kutova ichi, ototanga kutoenda kuchechi. Saka nyaya haisi yekuchechi kwenyu, ndeyekuti munhu uyu unogona kuzowana salvation here. Zveshuwa tigozoramba tichimuverenga pakati pevakaponeswa, uye vanoshumira Mwari mweya nomuzvokwadi, ndo pakakosha. Saka ine handidi kupinda makadzikadzika menyaya yacho. Ndoziva kuti vaparidzi vanogona kuti this is very controversial, but I want to tell you kuti kana zveshuwa imakamaketa yenyu yakanaka iyoyo, vanhu vachazara ikoko. Vese vanenge vazofunga seizvozvi vamboenda vachiti toda zvemaunifomu chete, kana vaona dhanzi, vanzwa ngoma, vanzwa magitari, vanzwa chinchi hameno chine chavaattracta chisiri chomunodzidzisa muchiri chicorrect, muchavaona vouya ikoko. Nokuti kana munhu atoita decision yake, ndofunga kuti munhu akadecide kuti ndakutoenda chete, kana achigona kuattractwa neunifomu, imi mukamusvikira, mukamuchimutaridza the real salvation chaicho, uye rinoponesa mweya wake, zvinoita kuti aende kudenga, zviri correct chaizvo zvinotaurwa nebhaibheri, kwete zvitaurwa nechechi, mukamuudza, mukazomusvikira, musi wamunomusvikira chete muchamuona kwenyu. Saka toda kuti titarise chirongwa ichi, toona kuti zvinofamba sei, manzwa sei, then munozviona sei, manzwa sei, and what is your comment. Mesa mu comment section
then asi kuti zviite zvakanaka toda kuti chirongwa chirambe chienda mberi, saka tichida vatsigira vanoramba varipo, which means you have to follow my page, then like this video more wakarera ako kuitira kuti mugone kunotify kana chinge daita imwe content yakaita sei, nokuti ndichaisa maseries angu, nokuti ndakaenda kwakawanda nchidaidzwa chinzi uyai muzotora mavideo, uyai muzotora mavideo pa birthday redu, uyai muzotora mavideo panhamo kunyanya emafunerals. Inini ndingati ndakanyanya kuzopinda media iyi ndikabva ndanyanya basa randakanyanya kugona kuita ndere kutora mavideo nokuita mavideo pamafunerals nemuchato. Saka ikoko kune kuchiparidzwa zvakawanda-wanda, zvimwe zvacho ndinazvo. Saka ndaichitora mapisi ende pandaitora ndaitenge ichitaura navanhu kuti ndiri kutora mufananidzo iyi makasununguka here kuti zvamuri kuparidza izvi zvigopana zvazonzwikwa kune vamwe. Saka musazonetsekana henyu muchiti ko zvino content iyoyo vakatora here permission kumunhu anga achiparidza. Vaparidzi chaivo shoko raMwari. Kana uchinge matotora video, it means it's for public consumption, and vanotoda kuti zvisvike kwamuri. Saka musavatyira henyu nokuvadembera kuti zvino message yakadai yakuparadzirwa nyika yese yakuinzwa. Zvakatonaka nokuti ndo zvavaiparidzira kuti imi munzwe mugopinduka munyatsonzwa zvinhu zvakakosha sezvo, managets sezvo zvigobetsera upenyu hwenyu. Saka ini ndiri kungotora maseries aya kuti living concept for today tichienda mberi. Saka ndoda kuti tichiterera tinzwe tigobva tazoita makomenzi edu. Nekuora akungagari nhaka nyari pano ndokuti kwanzi nyama neropa hazvigari nhaka yeushe hwaMwari. Chinondopinda muushe hwaMwari mweya uyu. Kuinda kuchechi hatiindiri zvokuti tigovigwa, haisiyo nyaya. Hakuna munhu akamboborera mumba. Wega unoita zvakanaka uri zvakashata, hakuna munhu akaborera mumba, munhu wese unongovigwa. Asi nyaya kuinda kuchechi ndeyekuti ugadzire mweya wako. Denga haripindiwi kana munhu afa, denga rinopindiwa munhu ari mupenyu. Nokuti kana vondotonga munhu vanotonga according nezvawakaita uri mupenyu. Majaya kana muchimitisa vana vavanhu musingaroori, nyaya dzinokumirira zvawakaita kudenga havaweki nenyaya yekuti ndariverwa nhema, havaweki nyaya yakadero. Zvawakaita iwewe namabasa ako namavoko ako ndo zvavanototonga nazvo izvo. Rugaro naMwari. Savana vechikoro, musi waanonyora bvunzo ndo musi waanopasa. Musi wakungozobudziwa unongozobudziwa result yezvaakanyora. Indai mwechete. Tarirai ndinokuudzai chakavanzika. Hatingavati tose asi tichashandurwa tose. Indai kunemwe. Rugaro naMwari. Yemeni. Saipo panapa kana munhu akatuza kuti ina handina chechi handinopinda, sezvakata mukoma wangu wandakasiya kumasvingo. Takati veZCC zvawaya panapa, dai wachitendebuka kuZCC kanzi ZCC yakanaka. Asi pane chinhu wani ichi chandisingawirirana nayo. Ndikati ndechezvi kanzi nyaya kuzoenda kudefe, handina mari yekuenda kudefe. Saka chechenya handingapindi. Ndikati pakanaka, ko inopfekawo zvichena iyi. Zvikanzi yakanaka, nokuti nyange kuprofita vanoprofita. Asi pane nyaya wani iyi. Sipo. Noti magemenzi anda kuwachiwa. Tikati kana dhose dziripo panyika kana dzakashata, unofana kufoma yako. Vaiwana vhesi.
nokuti Mwari wanda kunamatiwa. Munhu wese akasikwa panyika pana panofana kuti afugame mabvina magokoro achinamata kuna Mwari. Nokuti nyange mwanakomana waMwari waitozira achizvinyima zvokudya achichema kuna bambo vake. Kana isi tisingagoni kuzira tichizvinyima tichichema kuna Mwari wedu, ipapo ndo patita mistake ipo paya. Yani that is 14. Job 14 verse 1. Munhu wakazvarwa nomukadzi una mazuva mashoma azere nokutambudzika. Rukorana Mwari. Amen. Job inoti kwandizvo munhu akazvarwa nomukadzi. Saka vokunyora zvavo handizi kuti vakanyorawo sei. Vachingoti munhu akazvarwa nomukadzi zvoita sokuti mumengo unongobereka oga. Endeti vanoti munhu akaberekwa panyika. Munhu wese akaberekwa panyika una mazuva mashoma akazara nokutambudzika. Rukorana Mwari. Saka munhu mungashingairi kuti atsvage chechi yaunoda. Una mate kuna Mwari. Yotokupedzisirana ndeyekuti Genesis 3:19 inoti wakabva kuvhu uchadzokera zvekuvhu. Nyama inodzokera kuvhu. Kana uchingonakirwa kono kuti unonyima izvo kungowesta time yako yokunyima. Dasari chizeta varombo kuti ushawe chokunyima. Nokuti hauna chaunenge unacho. Saka chokunyima hauna. Saka unofana kuva murombo. Rukorana Mwari. Kristu unotaura shoko rimwe rotopedzerana rokuti izvo. Unoti zviro kwazvo ndinoti. Ani nani unochengeta mirayiro yabambo vangu uchagara muushe hwokudenga nokusingaperi. Opposite inenge ichitizvo ani nani usingachengeti mirayiro yaMwari uchatambudzika nokusingaperi. Ka umwe nomwe ngashingairi zviro kwazvo. Umwe nomwe ngatsvage chechi yaunopinda. Kana uchiona kuti dzose dziri panyika dzakashata, foma yako kuti unamate Mwari zvachose. Mwari havambozoteveri futi kuti kugenda kuna vanhu ngani rikani mbondotora havadero. Thank you for watching. Kana zvakunakidzai manyatsokunzwa kubatwa zvakanaka nevidhiyo iyi, ndoda kuti muzotijoina munext video. Then it is always good to make sure that you comment in the comment section, like the video and share it to others so that this type of message can spread to the whole world. Ngaitange muZimbabwe chero imishona sezvo ende tichazonga takuisawo matranslation so that vamwe vanonzwa. Kana content yakutadza kuti zveshe inonakidza zvekuti vamwe vanoda kunzwa tichazviita. Then kune kumwewo kwaiparidzwa nechirungu, kumwe kwaiparidzwa nechikaranga. Asi target yedu ndimi vanonzwa chikaranga, ndimi vanonzwa dialect yedu, nokuti ndimi vaiparidzirwa nechikaranga chacho. Saka tinokutendai kuti